Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuno kukuru kupisa ikoko kwamuri whether iri sei. You can tell me mu comment section. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndauya pano ndine confession iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: so ndine mwana wesister yangu, my older sister, uyo ari kumhiri kwemakungwa. Visa rake I think by now rakato expire. Akandiudza akati, mama ndinamatireiwo nekuti visa rangu riri kufanira kuti ringe richizoitwa renewed, but company yavo hanzi yakambomira kupiwa maCOS, saka pasina kuti vanenge vava kutendedzwa kuti vange vachiita zvemaCOS zvekare, vanenge vasingachabvumidzwi kuti vange vachiramba vachishanda naye. Saka paakataura neni ndakamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achinditumidzira picture repassport yake. Ndainge ndichitoda kutomugadzira ipapo pandakazokumbira kuti ange achindipa picture repassport yake, zvinhu zvandainge ndakaronga kubva kudhara, because ndainge ndisina kumbogara ndakaratidzwa visa racho, sezvo zvinhu zvake ainge ava kungozviita in secret. Garaji rangu rakabva pai. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: sisi vangu vakamborasika njere, ndokubva ndachizotora vana vasisi ndikabva ndachizotanga kuvachengeta ndichiti vana vangu. Mukukura vakakura ndirini ndainge ndichivachengeta. Akazoti mwana uyo wandichati Grace ari kuUK ava form 4, ndipo apo amai vake pavakazongodzoka kumba vakawanikwa vari mumasvingo mutown, vachiti ivo vainge vari kuSouth Africa but vainge vachiri kupenga, but zvainge zvava nani. Vakazoendeswa kun'anga nana baba. Makore acho iwawo vana baba vainge vachiri vapenyu, ndokubva vatoita right. Vakazoroorwa zvekare neumwe murume. Nyaya payakazotanga kunetsa ndepekuti kuchechi mwana uyu Grace akazotanga kudanana neumwewo murume ainge akabva mukushayikirwa nemudzimai wake ainge aine zvimari. Saka instead yekuti ndinge ndichizoplaya the role as a mother, because I was a mother to her, but iye ainge ava kuisa amai vake nyakumubereka pamberi, but ndainge ndirini ndainge ndakamubatsira. In fact ndini ndakabetsera vana vose vaamai vangu. I was the one who raised everyone. I paid a school fees, ndakamutengera zvokudya, a roof over her head, but at the end of the day akazoti ava kuda kuroorwa, akaisa amai vake kumberi. Chakanyanyisa kundirwadza ndechekuti ipapo paakaroorwa ndainge ndisimo muno muZim, ndainge ndaenda kunohodha kuMozambique. Mazuva iwawo ndaitawo zvekutengesa vana matemba zvekare nemabhero. Saka ndakaenda kuMozambique ndichinohodha. Handina kunge ndakaziva kuti kwainge kutori nemadeits emarooro, iwo marooro acho akatoitwa ndisipo. Ndakazotozviziva kuburikidza neumwe wosahwira wangu wekunharaunda uko kwatinobva kumasvingo, akanditi, ko mainge muripiko mwana achiroorwa? Takadya tikafara tikapembera tikatopiwawo mari dzanaamai sezvo tainge tiripo takakumiririrai. Saka zvakandirwadza, zvakandibata mukoma, ndikati hazvinei. Saka akabva achizowanawo visa mushure mekunge azorambana nemurume uyo waainge akabva mukuchata naye. Vakazonetsana ndokubva vachizorambana, but ainge atova nevana vaviri naye murume iyeye. Akati atanga kufambira nyaya dzake dzekuti ange achikwanisa kuenda kuUK. Chakandirwadza mukoma ndechekuti aitogara pamba pangu, sezvo zvinhu zvacho zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa muHarare. Kutanga kuenda kuchikoro chenursing aid aifanira kuti ange achizoenda kune kamwe kacollege kari mutown muno muHarare. Panguva yacho iyoyo
kumasvingo kwainge kusati kwava nemacollege akaita seiwawo. Saka aitogara neni, ndaimupawo mari yekuti ange achikwanisa kuenda mutauni ange achinopedzisa kosi yake. Akati apedzisa kosi yake, ndakatokumbira vakuru vekuchechi kuti vange vachiitawo announcement. Akazobetserwa nevamwe avo vakamupa position kuAvenues Clinic, but she was working voluntary, asina mari yaainge achipiwa, which meant kuti every day ndaitomupa mari yetransport. Pamba pangu ndine maroja, ndainge ndakati mari yemuroja uyu Grace inenge iri mari yako, ndo yauchashandisa iri mari yetransport kuenda nekudzoka kubva kubasa, uye zvekare nelunch ndaitiwo musi watinenge tiine mari ndaimupawo kamari ndichiti semwana, but handina kunge ndakaziva kuti Grace inyoka yakavandira. Akazoti zvinhu zvake pazvainge zvava kufamba zvakanaka ainge asingachabatiki. Ndaiti kana ndikaedza kutaura naye musikana ainge ava kusabatika. Ndakazotozviziva ini kuti ainge achifanira kuti ange achienda kuUK. Zvinhu zvavo zvose vainge vachizviita in secret namai zvekare nevamwe vana mukoma vari kumusha uko. Grace aifanira kuti dai akakwira ndege muno muHarare obva achizoenda kuUK, but akasarudza kukwidza vabereki vake bhazi ndokubva achizoenda kuJoburg mushure mekunge avatoresa mapassport, uko kwaakazonokwira ndege kwava kubva achizoenda kuUK nedzimwe hanzvadzi dzainge dziriko kuti ndige ndichizozviziva kuti Grace atoenda. Pakudzoka havana kuzodzoka nemabhazi, vakauya nendege ndokutouya vakatombogara pamba pangu. Ndikati makudo awa haana kana nyadzi. Mushure mekunge vaita zvose zvavainge vaita, vainge vasina nyadzi dzekuti vakatouya pamba pangu vakandiudza kuti vainge vachibva kunokwidza Grace ndege. Ndikati Mwari ndimi munoziva. Makore akati afamba. Earlier this year ndo paakabva achizondifonera, takatanga tichataura paWhatsApp. Akati mama, kunoku kune problem. Ndikati iproblem yei nhai mwanangu? Akati mama, my visa is ending soon, I need a COS. Handizivi kuti ndichaita sei because company yedu they are struggling to sponsor because they have been stopped for my COS application. Akatonditumidzira message yacho, just that ndakazongodeleta chat rake ndikadai ndakuforwardirai izvo zvaakandinyorera. Akati company yainge achishandira haikwanise kuti inge ichizomupa visa sponsorship. Ndikabva ndati Mwari wandinonamata ndimwari wechokwadi. Ndainge ndichifungidzira kuti makore ose awa Mwari wandinonamata ainge akasofa, ndokusaka vanhu vainge vachiita zvavainge vachinzwa kuda neni netsiye nyoro idzo dzandainge ndichivaitira. Saka one day ndakangoti ndakangogara ndikabva ndati asi uyu ndiwo mukana wekuti ange achidzoka kuno angori munhu achingopunyaira asina kana chaanenge ainacho. Ndakabva ndachizoenda kun'anga ndikanotaurawo neimwe n'anga inogarawo kunoku uko kwatinogara. Yainge yakambondibatsira kudhara apo pandainge ndichienda kuMozambique ndichinohodha. Saka ndaiva ndiine mafuta awo andaipota ndichizora kana kuri kunzi tinenge tava kudzoka kuZim, because mapurisa akambonetsa vachiti munyika muchatendedzwi mabhero. Saka vazhinji vaitonyura vototorerwa stock, but isusu tainge tisingatorerwi stock because taishandisa mafuta agogo ivavo. Ndakaenda kwavari ndikati gogo ndo nyaya iripo. Vakati kanofungidzira kuti kakangwara manje harisi kuzobuda visa iroro, toda kuti tinge tichiita yatinoti simuka tienzane tione kuti mukuru ndiani. Kana kuri kunzi iye akariwana visa iroro, ndicharasa machira ose andinoshandisa, ndichapisa tsvimbo dzangu dzose nekuti anenge aita mukuru kwandiri. Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomuudza kuti anofanira kuti ange achizondipa passport yake. Ndikati passport yake zvino ndikaiwana kupi? Vakati kunyangwe ukava mufananidzo wepassport yake nevisa kana akakwanisa, then
ndobva ndachizozvigadzira ndikati zvakanaka igogo. Ndakataura naye ndokubva anditumidzira mushure mekunge ndamuudza kuti kuchechi vainge vachida kuona visa vange vachirinamatira. Ndakabva ndachizonzi nagogo ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka vanhu vaikwanisa kuzondiitira photocopy. Ndakaenda pane zvimwe zvikomana zvikabva zvachizokopa maphotos acho zvikaisa mukombiyuta, then ndikatopiwa bepa rainge ritori photocopy revisa remwana uyo ari kuUK. Ndakabva ndachizoenda nazvo kuna gogo, vakabva vachizotora tsvimbo yavo vakatanga kubaya visa vachibaya-baya. Vakati visa iri harisi kuzobuda kunyangwe zvikanzi kunenge kwauya chinengei. Vakandipa tsono, vakandipa zvekare neshinda yered. Vakabva vachizoti ndinge ndichizogera vhudzi rekusikarudzi uye zvekare nemunyu nematombo neivhu iro ravakanditi ndinge ndichitsvaka pamharadzano dzenzira pekuti panenge pakaoma. Ndakafamba, asi izvi ndakazviita huri husiku, ndikatanga kudhiga nebadza apa painge pakaoma. Vakati kuoma kunenge kwakaita panoparadzana nzira pamharadzano dzenzira ndokuoma kwazvichaita kuzosvika achizodzoka kunoku kuZimbabwe. Upenyu hwake haumbofi hwakanaka, anenge achingopesana nemikana chete kuzosvika achizodzoka kunoku kumba. Ndakabva ndachizotora tsono neshinda, ndikatora zvekare nebepa iro randainge ndakaenda ndikanoita photocopy. Mukati mebepa ndakaisa munyu wandakaisa vakati kunyangwe akazopiwa ungava uri munamato wekuti ange achiputsa mhiko hazviiti, nekuti ndinenge ndakasonera munyu wacho mukati mebepa umo munenge muine shinda yered zvekare nevhudzi nezita rake iro randainge ndakanyora. Zvekare ndakanyora kuti visa rako harisi kuzobuda mwanangu, nekuti ndini ndakakuchengeta, unless kana kuri kunzi ukandipa mari yose iyo yandakashandisa kubva pahudiki hwako, ndiko kuti visa iroro ringe richizobuda. Zvino ungaibhadhara mari yakawanda kudaro. Saka ndapedza kusona bepa iroro, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizofamba ndoenda mungava muri musango, nzvimbo yekuti panenge pari pamharadzano dzenzira but pasinganyanyi kufamba vanhu vakawanda, nekuti bepa iro randainge ndasona raifanira kuti ringe richizoita zuva rose riripo risina anenge ari nhonga kuribata kana kurikavira kure. I drove mukomanashi ndikaenda mune imwe village kuno kwandainge ndisingatombozivi, ndikatanga kufamba mumasango kusvika ndichizoona pamwe painge paine mharadzano dzenzira, ndikabva ndachizosiya bepa. Kwava kudzokera kumotikari ndikadhiraivha ndichidzoka kuHarare. Saka visa rake haritobudi. Dzimwe nguva anokwanisa kungondifonera achiti mama ndinamatirei, ndinobva ndati Grace ndiri kunamata, but kana ndikatonamata zviya, kana kuri kunzi tikanamata tichiita family group call tichinamatira kuti visa rake ringe richiita, ndinenge ndakatosunga zvigunwe kuitira kuti minamato yacho isawana kwainoenda, because anofanira kuti ange achidzoka kunoku kuZimbabwe. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Unenge wati ndava kuudzawo amai vakandichengeta kuti visa riri kuramba kubuda, mama tsvakaiwo munhu anokwanisa kundinamatira. Hanzi akaita mistake nekunditumidzira visa rake, ndikanoita photocopy, rakatosungwa, rakasungirwa mubepa. Hanzi salt yakaiswa mukati kuitira kuti kunyangwe akazoshandirwa minamato yacho haizowani simba, kuti ndo zvingava zvichikonzeresa here kuti mimwe minamato yaunenge wapiwa isazoshanda woona sekunge vanhu vasingabatsiri. Izvo kunenge kuine munhu anenge akatokusungira neminamato yako so that usakwanisa kuzoona change mulife. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, tiri kunetsana mudzinza nekuda
kwezviri kuitika. Tine vamwe bangukuru vedu avo vakaromba zvinotozivikanwa nedzinza rose. Each and every year mudzinza munotowana munhu anofa. In my family mukoma tiri vanhu vekuti hatina kubatana. From the outside we look just like a normal family, and tiri vanhu vanotonamata, tinotoendawo kuchechi. Kana mukatoitika rufu mudzinza vanhu vanotoungana, but behind everything there is a curse iri mumhuri. Ngatisiyanei nazvo izvi zvekubata mishonga, nekuti zvinozotambudza vamwe vanenge vasina chavanenge vakabata. Ivo banguru ava vainge vari munhu ainge aine mabusiness, ende chacho chakaromberwa vakarombera zvigayo. Hanzi ndivo vakaita munhu wekutanga kuunza chigayo muvhileji medu, uye zvekare vainge vaine mabottle store. Vanonzi vakabva vachizonotora mushonga kuchipinge, asi vakazodzokerako zvichitaurwa zvinonzi pavakadzoka vainge vaine gadziko remunhukadzi uyo akaurawa akabviswa mapatsi. Nyaya iyi yakazobuda mushure mekunge umwe ainge ari mufudzi wavo wemombe ava kutanga kupenga. Saka ndo zvaaitaura izvozvo. Iye ainge achiti ndiye akatochera gomba raakanzi ange achichera pamberi pebottle store yavo. Ivo vakati cherai muone kuti pane chamunowana here. Saka vanhu vakazochera, but hatina chatakaona. But iye mukomana uyo ainge achivashandira vaiwirirana zvisingaiti. Vaienda naye everywhere, even kana kuri kunzi mombe dzavo dzinenge dzatengwa vaikwanisa kutomutuma. Ndiye aiziva mamwe madeep secrets, kuita sekunge ainge ari mwana wavo. Ainge achinzi Patrick. Akazotanga kupenga akazowanikwa akazvisungirira mumuti, but ainge aine tsamba iyo yaainge akangonyora zita nesename yabangukuru vangu asina zvimwe zvaainge akanyora. Saka bangukuru ava vainge vatombori musoja apa muWalvet zvekare. Saka vanhu vanovatya, kunyangwe kuvhileji kwatinobva vanototyiwa, kunyangwe nachifu kuzoti masabhuku handichatauri. Vane magonyeti avo maviri, uye zvekare vane imba muSouth Africa. Kana dziri semombe vane mombe dzakawandisa, ko iyo mari mukoma. Ende kana iri nguva iya yemaelection kwedu kwatinobva, munhu uyo anozonzi ndiye anozoenda kuparliamendi akamiririra dunhu redu anotofanira kuti ange achitosvika pamusha pavo ivo bangukuru. That is how powerful he is. Mukoma, it is a pattern zvinhu zvinoitika mudzinza rekwedu. 2004 sekuru nyakubereka vana baba vakafa. 2005 pane vamwe vatete avo vainge vakaroorwa nemurungu vakazodzoka kumusha. Vadzoka kumusha painge pari pamanyaradzo asekuru. Ivo vachitaura vanoti murume wavo ainge achitoramba achiti handisi kuda kuti unge uchienda kuAfrica because I have been having nightmares uchinyura muswimming pool. Hanzi vatete vakati swimming pool yekupi, nekuti kumusha hakuna kana maswimming pool, dzingori hope. Vatete vakazouya nemwana wavo mukomana. Saka vakabva vachizotanga kutamba vari kudhamu, ndokubva achizotorwa nemvura. Then cousin brother yangu uyowo ainge aripo, munhu wataitoziva kuti anogona kushambira, akabva apindawo mudhamu achiti ainge achida kuburitsa mwana ainge awira mumvura. Vose vari vaviri vakafa nezuva rimwe chete. After that mugore ra2007 semuvatete zvekare vakaita sekunge vainge vadaidzwa nemhepo. Kwava kubva kuAmerica vakauya kumusha, vakangoti ndarohwa kani ndarohwa, apo pavainge vakagara mukicheni vachiti pane gudo rapinda mukicheni rikandirova. Kwava kubva vachizotofa. 2009 ndine imwe cousin brother yangu uyo ainge akaenda kuSouth Africa akafira muMessina, akarohwa nemotikari. Ainge ava kuita zvekulodha mataxi paya uchangobuda mubhodha kuSouth African side, ndopa ainge ava kushanda ipapo. Kwava kutotsikwa nemotikari akazonofira kuchipatara.
another cousin brother of mine akashayika mainge muri mugore ra2012 aenda kwaMutare ainge ava kuitawo zvekukorokoza akanobayiwa nebanga ikoko. 2016 ndine umwe muzukuru uyo akazvisungirira. Hakuna anoziva kuti sei akazvisungirira. Akangoonekwa aine kapepa, but kabepa ikako mukoma kakakasika katorwa nabangukuru. Hatina kuziva kuti ainge akanyora kuti kudii pakabepa kacho. Then mugore ra2019 imwe brother yangu uyo ainge ari first born yemumhuri medu akatanga kungochema achita sekunge munhu ava kurasika njere. Ainge achiti maiwekani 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 achichema ndokubva atofa. Muna 2021 ndine imwe brother zvekare uyo akafa akangowanikwa akafira mumba ari masikati. Ende vanhu vose ava vanofa mwedzi umwe chete mukoma pagore. Saka gore rega rega tiri vanhu vekuti tinenge tichitoviga someone mudzinza. Ende ivo banguru ava vasara vanotyiwa naeveryone. Vamwe sisi ndivo vega vakangobuda mumhuri vakatanga kutongotaura nyaya dzimwe dzababa vavo, because vana vabanguru havadi kana kudzinzwa nyaya idzi sedzandiri kutaura. Vakati ivo vakatomboona baba vavo hanzi uri usiku vainge vakabata hari yainge iri yeblack, vainge vachitaura vari vega, vainge vaine zvavainge vachidira pasi, asi hari iyoyo hanzi yairatidza kuti mukati mayo mainge muine marasha, because yainge ichipfungaira chiutsi, uye zvekare marasha aitoonekwa kutopfuta ari muhari imomo. Tiri mhuri yekuti hatina kubatana. Vanhu vanogara vachingotya nekuda kwekuti ivo banguru vanonzi vane mishonga uye vanototyiwa nachief, saka kwekumhanyira hakuchina. Last year one of my young cousin brother's son collapsed ari kuchikoro. He was healthy, happy kutongonzwa zvichinzi mwana ashayika. At the funeral mukomanashi tainge takangonyarara. Nobody was crying, hakuna aitaura neumwe, because deep down tainge tichingozvibvunza kuti saka mwana uyu kufa kwaaita achatevera ndiani? Kwedu mukoma ndo zviri kuitika izvi. Handizivi kuti munokwanisa kutiwanirawo here chiremba anenge aine masimba uyo anokwanisa kutibatsira. When you post my story muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoroma hazvo vedu we. Hanzi each and every year hanzi panotowana munhu anotofa mudzinza kwavo year after year. Zvakangoroma hazvo vedu we. Zvinongorwadza. Fungai kuti unenge uchizviraramira uri kuAmerica, mhepo dzotongokudaidza, wotongouya kuZimbabwe mwana wako wotomusiya muZimbabwe atofa, then wodzoka futi uchidaidzwa nemhepo obva wachizofa manje iwewe. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana zvakaitikawo kwamuri kuti mushure mekunge mabudawo munyika maenda kwamainge maenda muzongodzoka muchitoona kuti madzokero andiri kuita awa kumusha, it's like ndiri kudaidzwa nemhepo. You can come to our inbox and you can share with us kuti chii chakaitika panguva yacho iyoyo apo pamunoti makadaidzwa nemhepo muZimbabwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.